I got tell you. Every day them look on meeting. And this motivation when I bring to the people. Elevation, man, I fly Mudenga. Mudenga. Talisa Kota Shika me talenda. Watenda, calendar. Check man, I fly Mudenga. Mudenga. Talisa Kota Shika me talenda. Watenda, calendar. Frequent flyer. Simba Mungu maunge action pack. Bariteka kungi fashion that, yeah. She saga, we done talk today. Big boy a man, tell them what to do. Come back the ends like we go from it. As how we tell them, check man, fly Mudenga. Talisa Kota Shika me talenda. Watenda, calendar. Stereo music. Mudenga. Talisa Kota Shika me talenda. Watenda, calendar. Frequent flyer. Ready when them ready. Tell the man them. Bite the steady. Man a talk Jenna say ku steady to cause it up. See it up. Chakanaka. Big father. Goofy Gucci. Hey magic again. I can do my busy and in the Varura Manta. Get it to get in the Wawura. It is the president of Freedom, Mrs. a fest, no disrespect, but in my wife. It's why the song was sitting like here. But see, I never check me once you check a motion, but see, I don't care. Let's go Benga. China men them boy, them the genuine. Nothing no trust none of them. Me know them but mine, me from long time. So me know you can none of them. Like this person I choose to. Oi, Lenny. To the line, the stallion. I'm darling, that's how we am. Because you do it for the Pulian. Things are motive, never know what's the truth. But I never know if I'm not the truth. But I didn't know if I'm not the truth. But I didn't know if I'm not who could you go to boy man, Bazooka, wash me now. Sakawa kuchi para
Ashimane Kufarira Bazooka Chiriza Bicho Berani Kuna Weddy Ashimane Bazooka Chiriza Bicho Berani Kuna Weddy Ashimane Kufarira Bazooka Chiriza Bicho Berani Kuna Weddy Ashimane Bazooka Chiriza Bicho. Touch your spot, suka mtatu mbele, isubiri shakaro ngini ungemana masi. Mamsika, chopa na fungo sata pasi, chunga stika. Atina pasha zile parata ya sila kwepe, sika sika machi. Boye, mukani misa boye, boye, chakina mkisika boye, natoka mwakuti ya boye, misa boye, boye, chakina mkisika boye. Bazooka, that jump on the book. Get him where he are in Perendera Banchi Kurungasaka and Eva Pem Goats. The family whenever you can get Tara and the Aripere Sakata. Watch me now, Sakari. Aripere, Aripere, Chinapere is out in Musocheka. If you are gonna chingo wa beka iriari, aripere, aripere, chinopera itogure nyuanguda, ikat kanagwa gerwa penza ifirimu, pate chiritimu, chininge sirizi chimpomira, aripere, mungata penza ti, kana penza mzi, asendri kutichi, redim, aripere, na imba penza sisu. Kana kupenza sipo, redim rinenge chipo, aripere, penza enje nyutu maskiri. Kutengesa shiri, danyorera wiri, aripere, sakari, aripere, aripere, chinopera isa uchimuso cheka, iflawa kana chingo wabeka iri aripere, aripere, chinopera itzungure nyuanguda, ikat kana wagerwa chopera imbiri, oire tiziri. You want me there? Governors of my father business. It's out of as if you say, Amangamba GDP say, Tikafura Vanongori customer piki say, do you want to put rich say? Oh, that's over. Commander Roa, Kanavachi, what's one that in the Watova, Mangava 20 Boa, Azindo Karahoa, Asindaka Simbaku Tofra Akianoa, but I say Shuano, I say Puano. Do you know about my long Katemoa? You have to do it again. You have to do it again. You have to do it again. Straight out that cheap part. Wash me now, Bazooka. Okay. Ita utova zivise, hapa na firiji ya wanga motitipise, tikafura vanongo ikosa mapikise, misariti mundi wone kuchiricha itase. That's all. Gomadoroa, Kalavachi was wanda tindo watova, Wangava 20 boa, Azindo Karahoa, Asindaka Simba Kutofura Akianoa, Patana is Shuano, I see Puano, Dina Obama Lon Katamoa, Avaskundi Pua, Veseva Chandipua. Wash me now, Nandi Kwesaka in Dandi Goran, Gomarab Chingwane Sakana Pon, Nika Sudan, no, we got a big so we run from downtown to Agatrogan, Tom, Paritim Dotomka, Mangeva Kati Paritim Marikutomuka, Pafarira Anzi Paritim Wotomuka, Nangadaka Rara, this time Tamuka Dori Puta, Dori Tavera Footing Dori Puta, Tininda Kariba Tonga Scooter. Oh, my father. Commander Caravaggio was one at Tindovatova, Mangava 20 Boa, Azindoka Hoa, Asindaka Simbakutofra at Yano, but I see shoe, I see poo. Dinner over my long question, Avaskundi Pua, Veseva Chandi Pua. Yeah. That's over. Yeah. That's over. That's over. That's over. Yo, man. I will say what? 071283117 This is not a recorded thing, father. It's happening live in living colors. Bazooka, the Jamuka Nabuka is now in the building. Jenna. All right. Zimbabwe. 071283117 Anything you want to ask Bazooka, this is your time. We just forward the questions. But anyway, Mavama boy, Sure. Sure. Yeah, Tasamusanga no ni Mepo.
moto yakufawo Yakasole nomushike. Satan. Angasikadi kufamba zvakanaka. Asima zvinofamba zvakanaka. Bajaya jaji vazotivhurira way tangosangana mukoma wedu taxi driver. Mukoma Euja. As always the taxi driver. All right. Now you know Zimbabwe. The youth is now in the building saying, "Walk up, Bazooka." These are the rules and laws of Weddy. Saying, Merciless anangoyoda kufunza Bazooka kuti wakazoziva kuti unogona kuimba utaonyebera kuti ndiri kucrash kana kuti ndiri ku Sunday school ndavazonzi kukwaya what. Men, I have time for that. Once you are here, it means you are now a superstar. Zimbabwe knows who you are. This is the purpose of this Weddy. So andina mainterview amwe kuti wabozona kuchikoro mama wabozoti zvekuimba zviti wabozoti no sir. Straight to the business. Haripere, that was Haripere rhythm, right, Fantan? Which year was it? Haripere is last year. Last year, 2018, when? February. March last year. Yeah. Okay, so we're in March right now. 1 year. So tell me, from March last year to today is the 6th of March 2019. Tumunduza zaitika mlive Bazooka kuva pa Haripere apa kusvika patiri nasa. Kuva pa Haripere ngoma tarama chingoroma weeks. Chingoroma ngoma tiri mangoma depot. Yafunga ndo pakataburitsa uyu rhythm. Pane song inonzi Kalisen Kemafusa. Fatena umberi vataburitsa rimwe rhythm rinonzi Levels in Fantan. Ndo vataimba song inonzi Chicken. Ndo vashungurudza semadzikirira. Then ndo vatapinda 2019. Chingori fire. Chingopisa. Mabazooka akanyanya waya. Aiwa akanyanyisa. Fire after fire. All right. From there to finish up from Riro, right? But for you, kuzoti Bazooka asvika pa choose spot kuti da. Angabva kupi Bazooka. Chicha kaitika kuti Bazooka asangana na Fantana Levels. Bazooka munhu kuti aida mangoma. So akangoona ega kuti mangoma aende kumberi. Ndofana ngotambira ku depot. Kumafrats. Vangosumuka neboys vasimbisana. Vachingosvika moko mafantana. Kubva ipapo zvese zvakatanga kutambanuka. All right. Sando azawandisa. Saka Bazooka ibva kubaba, ibva kumabvuku kwana Ashire kana kuti. Baghdad. All right, Baghdad does Budiro 5, what is it? 4 or 5? Budiro 45. Baghdad, yeah, one Baghdad. I'm going Baghdad, yes. Oh, yes, I'm going Baghdad. Okay. Big up Maxi K. The Father Negro, the comedy Maxi K. All right. So from there, Tashika is so Tashika Bachi Saka Radio Manditi. Yeah. So tell me, 2019, kana tana Bazooka. Yeah. Magoza kwa sete wewe kuti akona mngoma unga. Je DC na kana zima video photo. Wazi ndeta chichuni nemi ngoma Merciless ori za chichuni. Tovenda kutote se ku Rebel Salute nemi ne former album. Chicho cha madrongira 2019 uno. 2019 angori mabomba ngoma. Bosi apa ticha try by all means kuti tingoti song yese yabuda kana single kana epa rhythm inofana ichitera mashure macho michitera ne video. China umberi. All right. So ashpere mushi. Okay. All right, Zimbabwe is in the building. Sing anything you want to ask Bazooka. Just forward the questions in about that introduction. You know, Merciless. Out of that, so pinda yepo pa mungu chepo kuti tinzwe kuti wagwana. But let me give you one more from Bazooka. This is my meantime favorite Bazooka. Levels Fatana Ribe straight out. Nitumira shibete shione tinokutumira sei Bazooka unafoni saka munoreva kuti andishigoni au shigoni ende uibofa ushigoni kwa akachitanga pazvakatanga atanga kutanga kwacho atanga utswa nani mumwati akasiya audza mumwe mumwaka audza mumwe pavamudofudza ani asi chinhu chandishoka pandatsuka mazotoka kuti akasiya asi atofatani ini yangu ndingondivandi ndachandachivakana kuziva asi anozima hani ndabvunza sapanandidai kucherika kukutekesa chimbambai kandichazochaja ndikakukuwadza dzikazonyadza munhu wangu takupabvudza zvacho kuti nendaro wandisina chandashaza mumunda ndapinda asi ndina mapati iona pakati asi ratopera saka zvakatowanda kunge pasinemumatadzi
wakanyanya Bili kufura ya mukanya Nati Bazooka wakanyanya Mafata nige sura bache aongo wakanya Bazooka wakanyanya Bili kufura ya mukanya Nati Bazooka wakanyanya Watane original watutete hanya Unogona dosaka wazi fantastic Baba ne lipstick ibombastic Abasku ne kushende matematiki Unumira ne makupofoki So waitaba disappear Obaratiza tipaketi kumistaki Waramba kuna na ukatika plastic Sitara eswa mchirungu fata inasi Wakuta uwapese Kusele sasanzo mapablik Mabebi aba ati uyewe Kisanga kutanga shabu Machida wende paniki wenda pekiniki Uyo baby I request a kutoa biki Ha piki Andi ditore selfie wori gese saruchena sikapi Nilipombe yuse mazava sana sabuti Jee alipipata Tatino itabo shikona ipa kwenye kutipari mchati saka ingo ni buti Ha Bazooka wakanyanya Bili kufura ya mukanya Natiba 0712831172. He's in the building. He's in the building. Anything you want to ask, you just forward it to him. And the bombastiki. Kauna phone saka mnoreva kuti andishigoni aushigoni ende uri mafaushigoni kuakazvitanga pozvakatanganga atanga kutanga kwatu atanga mutwanani mumwe ati akasiya audza mumwe mumwe akaudza mumwe pavamwe bvunza ani asi chikatakishoka kandadzoka makutoka kuti akasiya asi atofanani ini yakuti ndori chibandi ndatanga chivakanda kuziva asi anaziva ani ndabvunza asapanatenda kuchairira kukotika sechibambaira handichazochata ndikakukwadza chikazonyadza muhambo chatomabvunza nyanya tikindaro wandisinga chandachata ukakapinda asi hatina makazi inodakapata asi ratopera sadza zvakatorwa Watchman, ndovashungurudza semadzikirira vachatotiza mvuri wangu ndangobudikira. Ndova mhanyisa 90 minutes 6 miles 2 meters vanopadikitira. Vatosungikana kunge mabhandage havana win. Tobva topera tumastrategy kudyiwa. Panamone pafara sekabeji. Ini dhami ndakangozvarirwa damage. Azini dhami. Wakuzvarirwa damage. All right. Yeah. But I think you would guess. Yo, chimboasu my first question yamatanga kubvunza ndeye kuti chi. Chimbogesawo. Kuti majority kutanga kubvunzwa ndeye kuti chi. Is Bazooka married? No, chinotanga kubvunzwa ichocho wana mai. They want to know. They want to know. Are you married? Bazooka satani mukadzi. No, but is he? Vanongada kuziya pangu pane mapotential my Bazooka pange Avaripo. Okay. So you heard it. Yeah. Okay. Care to disclose your age? How old is Bazooka? 22. All right. So Bazooka is not married, but is in a relationship. Yeah. He's 22 years. Bazooka, Baghdad, right? And any collaborations mdara. Pane ma collaborations ari muhurungu ere kana muri kufunga ukuthi mungaite. Kana pana mwa makagarira kumba kana kanzi na Fanta na ayazobuda pa kushow na August. Mungotudzwa tinatu kutora zvinhu. Kuda ngoziya zvinhu. Ya ma collab aripo hobo atinoda kutoita. Asi tongoti so far vanogona kubuda collab na Boss Puma. All right. Go up anyway. Ya to record were. Yakatoreko. Osaka matafunda kulisongera zvinhu. Alright. What is Bazooka? Alright, what is Bazooka's real name? Bazooka zita rake rekuzvarwa naro. Never been. Colette White. Alright. Alright. Marizwa kere. Anzi pano ukama ere pakati pa Bazooka na Enzo hapo. Yeah, ukama uri kwemangoma. Are you in good books, guys? Yeah. Oh, okay. Alright. So you heard it. Let me look for another question, then I will come to my questions. Mine are always controversial since, so
Anamotaka namo kurerutsira zvakuru zvitanga kurefa. Sadokura Bazooka waizia. Bazooka ema1 this year tukura ma collabs nema big artists Bazooka waizia. 10 out of 10 changa ne Bazooka icho. Real name mapiwa ke high Merciless Bazooka kuseri. This is Frederick from Bodiriro. Straight out of Chita anzi Bazooka akaipa mwana wanuyo. Bazooka na enzo muri ma friends here. I think Bazooka pindura. Bazooka Magetsi, hands out at 70 Magate. This is Kelvin from Evers. And the King difference zero Fanta na Ribe. I'm worried, and Zigo. Alright, you want to know who's Fanta and Ribe? Alright. And the King difference zero Fanta na Ribe, Ambori Aniko. Alright, Bazooka. And the Fanta na Ribe, Ambori Ani. Fanta na Ribe. Eh. Joe Mamani. Alright. Saka nachita zva Bazooka totoziva kuti Fantan naripi. Alright. In case you don't know, Fantan is the co-CEO of Chisport Osol. He is the handler of Bazooka Osol. Ichikomana chinonzi Ribechi ndiri manyemweri uyo anonzi Vandaza. Komana yambochita mutamba bhora but zvebhora zvakazokona. Ndi DJ futi ako DJ doko anenge wakako kumakumbo akazoramba kukava zvake bhora but no anenge achinzi DJ Ribe. All in all is just Chill Sport family. Alright Bazooka. Yeah. You and Blood. Munoira nerem. Nachiwirirani. I want to know. Alright. Mungona ngoma ingori ngoti asata musangana. Alright. Saka ndikati anochinowirirana zvekuti Mungatowe. Okay. Tikasangana. Munokunozvera. No, the reason I'm asking was unatuma social media mutunenge tichifamba famba waize magedisa nekada kuziya pana ma video tunozongosvika ufata nati kandira broadcast to isusu ma analyst mandida kutopinda deep kuti panzi saka natinazoda kuziya kuti alright amusati mamboonana but is there a lyrical war between you and Blood? Hapana. Alright. You just wanted to clear the air, right? Mapanzwa hapa Zimbabwe hanzi koma Bazooka na Blood abawirani because asatu wambonana Hapana sadaka. Ende awatabekese because asatu wamboda se wambonana saka we shall wait and see maybe vakazosangana but mese sakatana kuti Bazooka ite collaboration na Blood unokunochita. Yeah. Oh, okay. Yeah. Alright, done with Blood. It's about your interview. Alright, King. Me want to know your top 5. Your top 5 in using dance. Wangati ava nkomangu ava ndo neazokuteerera u kana ndakagara kumba ava ndo vanonditira kana ati ndakakura ndichifarira ava. Yeah, top 5 yangu pekutanga. Ndese makuru. Saka toti makuru ndo number 1. Soldier Love. And then number 2. Vandesa Big Man. Alright, Winky D number 2. Number 3. Vanessa Mkomongo Gas Fioria number 3. And then number 4. I'm not Mkomongo as in the only cook. But Nakura and Chungatirero foot. Badman, alright, Badman. Badman, Then for number 5. Chitungisa Fire Priest. So that's Chitungisa Fire President, that's Windy President. Alright, top 5 times why? Yeah. Your dream collaboration with an international artist. Kungonzi Fanta nango tampano wami. Tachigwina apa ndingone 10 creeper and don't go donate my weeks. Udaura collaboration and who would you choose? So from Komangu Munandruka Popcorn. So Bazooka and Popcorn do your dream collaboration. Yes sir. Stafanda manzi wakashukuru sikudachi mkoma na. Muna ruli boss. Munafanda usangana na ruli boss so please na ruli bros. Anzi kwa chomete collaboration na Soldier Love. The aggressor anzi kwa DZ3 hapa. Anzi ku try ukuita collaboration na Soldier Love. Nima ostrich.
Saka muchazviedza nditi? Yeah, chatira. All right, favorite food. What's Bazooka's favorite food? Sima geto isimzara. Yeah. Yeah. Kuti mama bikiro sadza kani cabbage po. Do you know your favorite dish? So to eat. Aiwa zvinofamba. All right, Zimbabwe. 0712831172 is in the building. Say that I want the youth who is rocking 2019 by storm. Let me give you his current tune, which is doing wonders also upon the wannabe rhythm. A tune called The Bordeaux. That big song, that. Big song, that. Simplex, testing, cutting dirty, got your fire, I should go with it. You need a baby, give out with the juice, you said some meters, you say, I can see my money, they could say, on the rubber, my baby, go on the street. Mukati, one look at I never take on the chimo, I'm a record. I want Level Santana River, Bazooka, Simplex, testing, cutting dirty, got your father, I should go with it. Who never know about my baby, give out with them, so get the juice, you said some meters, you say, I must see my money, they could say, when I remember my baby, go on the street. Mukati wano gara never take on Chimo, I'm a record. Aiwa, Kana, Aiwa, Kataro, Gaffay, Chitin and Road. Kana, Aiwa, Kana, Aiwa, Mukataro, Gaffay, Chitin and Road. I'll go back when it's an Anatonja, I wash it up at any without 20 Pasaru. I said, I'm going to be when it's an Anakunda, I can see it and I do try. Kapunoro and Anapatana, who's up to that you were watching about Boto. Also, I can get you when you're Kaputin. Yeah. Level Santana River, shoot. Bazooka, Simplex, testing, cutting dirty, got to fire, I should go with it. He's in the building, live in living colors, one Bazooka. I can see my money, they could say, I don't remember my baby, go on the street. I can see one look at I never take God. Chico, I'm a record. I want God. I want God. Hey, Kataro, Gaffay, Chicken, and Road. I want God. When it's an Anatonja, I wash it up at any without 20 Pasaru. I should second that the Pereko when it's an Anakunda, I can see it and I do. Anyway, Kapunoro and Anapatana. Who's up to root that you never take up a bottle? That's a Muraga can get a woman to put him on Mexico to say, I'm on. Anna, I have on. Anna, I have on. Hey, Kataro, Gaffay, Chitin, and Road. Anna, I have on. Can you push my chibanzi? Can I go look at my phone? I take so to the tears of some different. You went to cut chin and spend with me. Facing the cat, I say, I can go to say, I will make Malume, Harvard. I Yeah. Watch me. Dinema baby yakawanda mama acho ndo mafarira. But mama acho ndo madadira. Nekuti vavanzwa kuti ndiri kurira vatanga mafights vamwe vachovondirwira. Mababy anorwadza kunge mvura inopisa. Maempty mamwenda kumachinjisa. Vakatonhora nekuti ndo vadhipisa havadi kundishaya segas randafilisa. Mababy anoziva zvandodisisa. Awandisa mamwenda kumakitisa. WhatsApp phone andichashandisa nekuti vanogara mubox semachisa.
kumalavi voti yakazanga Uko. hameno wazongoti mukaranga kuzimbabwe mwe voti zvikoso hanzi chimwana chiogo ya nadzo momwe yachiti mabreeze masaladi vapedza basa vati mashizi ya kujamaika hanzi dhwata mabhebi kusiri musketi kunge kungodyara mabhebi kunge mbeu paanotumbuka semfushwa ndobva ndafusha ndosarudza amanda naabheu ana chiposofia nevamwe vese kumusha ndoshandisa mabhebi kudya kana ndine nzara ndozovasvipa vese kunge magara rwa kungo ndosiyatozvara kwatinenge tiri pakudyawo zvatakadyara mabhebi oda Bazooka kunge mabara kuzara paden pound kunge pagala mira ndimboseka vamwe masara vakola bari kudiwa kuti ngitwe kudhara pane mwayanzi naFreeman but yako naenzo ndo inenge yanyanya kuti kunyanya kunzi ifana kuitwa since wati yapo mwako yako kudhara saka nzi you and Enzo mufana mapinda mstudio murwa wachi chingoma wazenda zobvunza uzongada kubvunza anzi kuchibhegi cha Bazooka mimi mune chimbhegi kumomo big Shongo mimi. ziya big memory. Alright. Big level leaks alright. And the Bazooka also his fashion style anoitora kupi fashion style yake kana kuti yakarerekera kupi wamungati upa kuchenawo wozokafunza namanda zvanobva ngomanyera kuti ndofarira smart Merciless ndokupera toda kuziva kuti yenyu mnaranzi style inyakanyanya kurerekera kupi muri kumabhojenze kana muri swag swag digi yanapo makwei alright. Also, let me look for another question. Was my question aka wanda. One song is in the belly good arini. What's next to that one? Can you give us freestyle that song okay, so now when I Merciless tell rhythm ni furniture fast popu da dust abatwa na vari kulast ko rest vakartadza I must sakata kungoti switch off kunge nasty aungadelele chimdara chirekeni auboni kuti michai rhythm yekisheni uwacha just like washeni uhamba ngepi ask me now location udoba ungadoba seni faka wangidi madoda ukwilileni sondela nivalelo kuzeni nikakuchamba maunofunga godabeni but angazi aizi godabeni so apuma lo wena mtombeni mina niyakutanda zami so kuluma nokuluma nawe aungatamba nami aungathethi lutho barange bejo tichiva pedza muto aungathethi lutho atiri bwino topedza njito bambo aungathethi lutho barange bejo tichiva pedza muto aungathethi lutho atiri bwino topedza njito so kuti ukulile zvinoda utange ulile asikana usinga zivile usamanyire kumberi ndimilile pavanodhodza tambo iwe dzimile dziwa fulile vabatidza mhepo iwe lyrically mounty gifted king hanzi malinks aya munoroteswere kana kuti munongo nyora kana kuti kuna vanokunyorerai malyrics anonyorwa mukoma but zvinozambobva kupi I want to know inspiration ndingangoti zvinongoita zvekuuya mukoma alright zvinongouya zvinongoikana zvauya but chinja ndonyatsoziva inini mumastreets mumunhu ndomazvinotangira bcause ndiri munhu yekuti ndikaenda kana somewhere pasai ndamboenda ndichitongofamba imomo ndichitongorwa zvimasekos handinitone zvane ndichitogara alright ndopazvinotangira but iwe se wakazviti Bazooka se zvina kuzviti bomba why wakati Bazooka se usina kuti bomba kana kuti inonzi bullet Nuclear. kana kuti nuclear kana kuti grenade why wakazaina kuti Bazooka Bazooka mawanika mukoma pazvinhu zvezva mataura izvo Bazooka rinopedzera zvese alright hanzi youth anonzi vanzi team nowirirane
umwavunzo vanzi ya toira. All right. Manje mpango bane chinyaya tonchi chitenderera mu location. Mufana ngo shi clear. Yes, sir. All right, Bazooka. Let me give you one more. Then we come back to you. Let me give you one more. Then we come back to you. Also, Zimbabwe, remember Puma was in the building scene. I'm on tag team. I can't mira. I'm going to mira. So, we're going to go on board. Puma. I'm going to also, Reba's in the building. Fountain is in the building. Yeah, man, him there. He takes him and you go. Man, you know what you want. All right. Straight out. Chill spot. Fountain and Rebe. Wash me and Hantika. 1. Antina Mando Bega and the Mango Mandaka Tangandiri Ndega 2. Mango Maya Musamarega and the Musazo Shamisika. Naguja Bega Handika. The Itoshuira Kwenda Kumberi Handika. And the Gasobozo Konge Peri Handika. When the Chatubaba se peri Bazooka Kundisha. Never Kumberi Berry Handika. By Indiana Kungenda Kapusa Handika. Afishante se Temi and the Jusa Handika. Divana Varasipe Zakarusa Handika. Kaleseni Akandeke Mafusa Sakawo. Dinekates number 1. Mansari posaka msazo tima 1. Imi, hakuna kusina makuru 1. Kubudiriro Bazooka ndiyewe zinyo 1. Saka, uchida kupinda mutwende tindichida kukumisa ndi not ho. Amene koko. Isupedo kuchuspat. Maziro chinongo matiwo. Totaura nechurungu. Chiveti, apana foto veti. Kuramba ndinongo kutino. Wamutama bororo uchirwa nevarume akawanda vakaita vanandongoti 4 ukaona munhu asimuzaroko aisa kumberi kwako ari kutongoti ndipo mubhaibheri ukanzwa pachitaurwa mazita Solomon Peter angosara ndipo ko igaro ziva kuti John Cena anotambira kuro usete zvekuudzwa kana zvekuoneswa mangwana gara wangopindira kungeko. Alright, kubudasi ukanzwa vanhu vachiti dadasi hakuna mumwe ndibabalo. Ukaona bepa rakazara mafesi evanhu jeti nevenyu chiziva kune show muri pakati pekudhila mumwe wako akazongogutsirira ziva dhiribo asi ukaona atsamwa akungozunguzira chiziva kuti madhirino andangoti ndigare ndakulaina wangu mukoma wako munin'ina wako ndibro anozora cobra yeblack iwe uchizora white mese muri kuzora flow kana waenda kuchechi yamagaya uri pansi unenge uri ku-overflow. Zvandiri kuita right now paridzimu ndiko kubatanidza maflow. Alright, makusenuka kosora manheru ukahotsira unenge une flow. Womutakamira mutreki asi ukanzwa kutirarira kureva kuti go. Chinhu chakaora chinganhuwe sei asi panyika pano chinonhuwa. Zvinofadza kuti wanzvenga. Bo. Lyrically, multi, super talented. But Bazooka, me want to know. Yeah. So far, you have traveled. When you come out and come on go. Oguna kanti tsoka uko. Chiro pasina mari ndinoenda because havana vakazokunyaso kufila kuti haya Bazooka chimakuru wani chaicho. Yeah, I'm gonna nini. Nangoti kwese kwandinoenda. Ndonyaso make sure kuti parwa basa chete. Saka andingangoti kwese kwandaenda so far vanhu vari kuonakirwa last. Saka anida ngodzokera kwese. All right. Kwese. All right. I heard you. Any tours you have done so far kwambo ndokunze kusiri Muharare wambotenderero uchimboona kuti Bazooka runyaso kutenderera masekozo. Yeah. Atamopinda AC. How was the response ku AC ko? Yeah, quite tenge kugeto. Kunge kuma flats je ko. Mamtorerias. Kunge tumi choose sport. Tumorwa freestyle cheche. Freestyle manje. All right. Arma one. Vananda mangome vaunko. Kwese. South Africa. Takaenda kwese tena Pretoria, Joburg yacho. Cape Town. Chato Town. Cape Town yangu fana nebudiriro. All right. Vanhu vacho. Ndeteta ndogare ko. So for me 1 month uri koko uchimbo attendance zvawo. All right. Let me look for some of their questions. Vangazonditi
ndiri kuwajamba hanzi Bazooka uchisport ndiye uri hadzo hanzi unogona Bazooka youth mad lyricary waiziya and judgment lyrics hanzi ko music ya Bazooka tinoiwana osei music ya Bazooka ya so far music ya Bazooka yakubatika endana pa Chusport page ndo pa Facebook inenge iripo kana pa page yangu ninda kanzi Bazooka ndajamuka ndabuka pa Facebook kutiro alright ndo pane ma contacts info Instagram yakanzi @Bazooka official 2 alright you fast. Alright, before me give you your last rhythm, sekurama kuchi mwembo tora microphone akati mbotudza kuti chichi kuitika muswagire. You can take that one, don't worry. You can use that one. Merciless. Boy, I just 16. Ndokupulira iro riri. Iroro. Alright. Exactly. Alright. Ayo isusu tango yawo tine round takachita. Mama wori kamungosimbisa. Ngatimbosimbisa. More volume. Alright. More volume. Acha 16. Alright. Aisi danger. Jesu vakazvarirwa mumeja aisi danger. Guru ndoro vakafane chigweja aisi danger. Pavanhu vese wonzi wakashata aisi danger. Inganzi danger. Maya yoya aisi danger. Takazvarwa tikakurira muchisika aisi danger. Tichafa tichisiya chisika aisi danger. Moyo yasviba ngavamwe yapika aisi danger. Inganzi danger. Maya yoya aisi danger. Ndafamba nevaprofiti. Vati natsa ungaswerikiti. Iko kudenga ndo kune limiti chingo shainaona chiso chako pachivhindikiti. Vatadife zviri strategic. Ndakaokulita mathematic. Zvipite pano haisi automatic yaasi mafani funge kunge pana comic. Dzarira ngoma speaker Panasonic iswira famba nemutambo fanga electric. Zvadzarira handopinde panic ndofamba nevanhu vamwari tenda pikiniki. Misise de magroup vanoti vanondimisa zviri chipi dog. Bona leader mumwe de upi cheers. Raska torova sipi dog. Handikwateve chati chekarurimi vanongwanza lipi dog. Chakuti chipi anytime midday hanzi zvipi dog. Nechemukatonoda step that you learn far away ndova leader nekepi dog. Kwanda papasi panotarisa mepu ndova varira mamero nepingo nekepi dog. Ndapinda jeu nekubata ngoma repi yandinyure zvekumhanya sechishipi dog. Ndiri iro zvenzi ripi ndine kwandakabva kuri dipi dog. Swag that diggy swag that diggy. Swag that diggy swag that diggy. Swag that diggy swag that diggy. Swag that diggy. Swag that diggy, swag that diggy this. Swag that diggy, swag that. Don't spam Merciless. Don't spam. Alright. Michelo. Inyoka. But. Hano cobra. Maname disappear. Habra. Udata text. Nikisha and Sandra. Nana Barbara terrestrial extra. Extraordinary extra puma kwa vazi walk over like orchestra. Hello fata vandi textran. Vandi printiran. So me tell you this. Formula. Ndavaona from afar, binocular. Formula. Ndavaona from afar, binocular. Aza muzimatwizeri badi. Everyone give thanks for Marco. Everyone just blessing the things in. Like I said, the whole family is in the building. Okay, Come on, Fantan. In Italian. Boy, come on, Fantan. I want to move to kuti move vangu clear the air because they are pano Weddy ndo pazvinowanza mwana kutagira sene saka kuti move vangu onesa zvichijwire nyika iri nyaya tokumuka tichiverenga kuti hadza mukoma vari kumyuka vana zvikunasa kufamba sei koma What kind of thing that message? What kind of thing that? Amen. Alright, I'm going to one thing and answer that question. Anzane bora ndano mako waiza. Yeah. Chusport records ndiri kurira ma streets. Ndo yavarira. Mukamagariso nesi mako yeye. Anditira. It's a mission ya someone I don't know to ndiani yeye. Waiza. Adakwidza kuda divide Chusport. Adakwidza kuputsira Chusport class. If you take a look for social media 2 weeks ago and last week, pamba chinetsa nyaya kuti Fantan anongopusha Enzo Aisha. Achisiya Bazooka puma ko ango epata. Fantan anongopusha Enzo Aisha. Why is it? It's a mission as someone I don't know ndiani. Yongaona kuti data isikushanda cause wafana ngokabatana.
now vadzoka hanzi levels Fantan Ripe vari kutora mari yaEnzo Aisha vari kumuka mari yaEnzo Aisha. It's a mission yekutry kuda kuseparata Chillsport, separata Enzo Aisha and Chillsport Records. Why is it? I don't know kuti newspaper nyaya iyoyo vaiwana kupi handizoti nyaya dzakadaro vanodziwana kupi. Hold on. The good thing you are here, Fantan, right there. Yeah, man, that's the good thing, and zvabva zvatonakidzwa kuti mata say ma clear chi. Yeah. Ma clear the so Zimbabwe you heard from Fantan kuti aiwa good books plus the company ka Inzonze ka. Right now we is Enzo Aisha and Levels. All right, let me tell you. Enzo Aisha and Levels vaenda ku Australia today. Vari pa tour ku Australia today. All right. That is the Enzo and Levels. Yeah, man. They panga pa nezviri kuitika. Vaienda vese rakomana. Apana. Good. From there, Enzo Aisha was going to China with DJ Ribe. Enzo Aisha was going to UK with DJ Fanta. Saka kana pa nezviri kuitika papa. Vanhu three crew ere machete. No. Mission ya someone ada kuputsa Chillsport Records. Saka a message kuna vanhu vese vari kunzwa, please musateerere tunyaya twekunyeba kusvika manzwa Enzo Aisha wachiti zvakati kana kuti Fantan ati zvakati, but kana zvanzi hanzi isosi yabuda muChillsport, sosi yacho ndiyaniko? Andi muri kuona ndezvemakuwa hapana nyaya iri straightforward. Kuweld yese noni sakateera right now. Bazooka is a Chillsport member. Pumako, Uncle Epatan, and Enzo Aisha. Vapfana wangu wakabatana. Levels Ribe and Fantan. Tili one moon. Takadaru Tisman's Chillsport Records. Yeah man. Give thanks, Fantan. All right. For more info, for more contact, you have Batty. The good thing you are here. How can they get hold of you? Hey, my blessed. Vanoda kubuka ma artist at Chillsport Records ese kubva kuna Mad Viper, Windsor, X-Fire. Munotibata pa Chillsport Records Facebook page. Simple inbox, just inbox ipapo tonzwa zvese zvichema zvei. Kana kutibata pa 0774 339 360. Inamba yangu yoyo. Inoti 0774 339 360. Kana kutibata pa near levels inoti 0773 81199. 0773 81199. Kana pa Instagram page yakanzi Chillsport Records. Kana yakanzi Fantan Chillsport. Kana yakanzi Levels Chillsport. Kana yakanzi Ribe Mandaza Chillsport. Sawa. All right. Ne murungu angariboga. Murungu angachikuverengesa kuti verenga kusvika ku10. Why? Anotama chiti 01. Yeah. Oh, it's not a number, it's a letter. Oh, I see. Oh, it's 0 and O, two different things. Yo, pa watara manambo wali chitora namba yako futi. Oh, okay. Blessing. Listen me man. Kuna mwana rufano dzimiwa internet. Wanofambisa tunyaya kwekunyeba. Karone song ya kila tinonzi zvamunotaura makazwana kupika. Gonera. Okay. I shall do that. All right, give thanks, Fantan. Since we now have around 8 minutes or so, let me come back to the man of the moment. All right. Dara Bazooka. Yeah. Your final ndakati mafaina wedzero kuti mchibva pana apa takuno kufushira isamwe zvamungada wangu tsinira chirongwa chamafambira nhasi ichi kune vakakutererai vari kuEngland amwe ndikuna makozi ari kupinda kuAmerica uku vari kuda kunzwai Nisa vanhu tongo vasimbisa kuti vangoramba ingoti simbisa handitika ndokuti basa racho rifambe zvakanaka ende vanodawo kubhuka mouya vachitibhuka amudhure mda aiwa amaiti unotoreka totoreka zvekumhanya aiwa kana zvakadaro ko vari kukurawo vakuda kuzvitowana Bazooka vari kufaira yava munovapowo mashoko ekuti kudi muurongwa hwawo mageto ese aripo zvandokwanisa kumuonesa ndezvekuti anofanira kushanda because music ke kana isusu taitotiwo mafanizi but asi mafanizi anofanira kushanda nekuziya kwekurekodhera because pane mamwe maproducer anenge aripo kunyanya vekugeto vatikakurira
vamwe vacho vanenge vachikoda mari chete pusha artist. Alright. so iwe unofanira kuziva panhu pekutambira zvakuchena hanzi munodhaka kwere mudari. Straight sober sense. Oh. 100%. Alright, before I give you your last reading, Fantan. Yeah, man. Mvunzo kuno hanzi kwese enzo arungoenda kumwe kwese uku vamakomana vakuswera vakachekera. Yeah, man. Yeah, man. You know what is happening, Merciless? My fans do not choose the artist of another. It's just taking to choose for family yes as a whole. Iende kuchireds, iende ku UK, iende. But my fans are going to demand today ends. So that's why ends are so sick up in the quiz. Hapana but just sungira ends of business. Nekuti try to find the race. On this. Alright. So I name my fans. Balance say ma, imbotoro Bazooka, mbotoro Puma, mbotoro Uncle Paten, mbotoro Pop Team. Mugana mamu got Enzo. Straight on get to go to Enzo ngende China. Enzo ngende ku UK. Alright. Thank you for clearing the air. Anyway, Bazooka. Yeah. Kill it. Alright. Chill spot. Bazooka. That jump on the book. Twitter, you know that is Miss Way. You know that it's his way. Fantani. Yeah, poor Marco. Pumba kwedu. Twitter, you know that is Miss Kwedu. Twitter yatino dati chiswe kwedu tinotopisa isusu atipiswe kwedu kana kuisa si atiswe kwedu Twitter yatino dati miskwe kwedu Twitter yatino dati chiswe kwedu tinotopisa isusu atipiswe kwedu paten bangu asika kumba kwedu DVD no shanda se decoder kwedu mfana wangu tiyega no be mafojika kwedu tinomborara panze mombanda doja kwedu lendro ndiyano bikira maroja kwedu tatsangwa tinotorara pa veranda kwedu didivo chinja sitavo zviti amanda kwedu mama vangu vanotodzigaza komanda kwedu hapana anogeza akawanda kwedu every Tuesday tinoenda kugym kwedu vesabika sadza anoisa vim kwedu kana maroja anobhadharirwa nebhim kwedu mota dzinofamba dzisina marim kwedu imba yega ine katoilet hapindeye mumwe tovhura docket kana mupaseji mune katogate achara marara ane some pocket kwedu chakuita kunge chigai asi achis kwedu mamwe vachidya beef tinodya peace kwedu tinombodzima TV tombodya east kwedu tosvikira mteni tokanda panze makis kune timetable yekurovana varume vese vana tombo. Alright. Something new. Chisati cha mutero unochada munzu hapa so far. Something new. Chauri kufunga chakurara chinyora kumba uko. That's right. Guys. Chauri kurara chinyora this time. Alright. Let me put it from the top. Straight out. Chilling spot. Bazooka. Watch me now. It is ngoma mnoriziva here. Manga matembori nzwere. Vapakurire. Vapakurire. Sagare gangoma rachokaririre. Padabuka. Musandi batisiye. Nasinda kachamuka. Nosiya vanhu vachi. Faranuka. Tambanuka. Patanuka. Bazooka say. Andite. Dinoita. Iwe. Awite. Dinoita. Chiri pakati. Vambona chimbe. Pane kama kangoma kandakurova. Kekuratidza mageto yose nekumazivisa kuti andisikucha. Alright, urukwate. Which reading is it? Which reading is it? Number 7. Yeah. This one. Alright. Alright now. Straight out touch you spot. Watch me. Tauranya ya kutizwi. Ziha. Arkukwata. Konaiwesha. Urkukwate. Anskukwate. Epana pati. Shekukwata totani samahora. Uyo. Muone. Arkukwata. Koksopusa so urkukwate. Achimwene. Murkukwate. Anskukwate. Cheshimerira ukanzi. Urkukwata. What? Anskukwate. Urkukwate. Anskukwate. Urkukwate. Anskukwate.
You asku okay pinda mudas urikuvhundukei asi ndakutuka urikugumbukei kuvhandera kuno saka urikuvhurirei urikukwata asikukwata from dami vachinditi boss pidigu anopidigura ndiBazooka unopidigurei pidigurei pidigurei urikukwata asikukwata chibata vakashaya iwe unozivei kwete kubata shaya uchimbofunga problem yacho ndeyekuti unokwate ndeuchiri kukwate asikukwako ndikakupakurira kwabam siki unotsenzenyirei fesi hombe kudai mwari vanodarirei urikukwate asikukwata kuizviti zvabhebi nakutigara pasaidhi pane rangu bhebi unorinyengerei paitika nyaya wanga uripo zvakaoma saka wazorowerwei ndiwe wabika bhitsi no ndiwe ukuimba pabhitsi saka urikugutsirirei mufana wako here mukoma wako here unomziva saka ukumbofarirei chero ndabata lemon kana balloon chero yogurt ndezvangu saka unotushurirei yeke iwe unotishurire kupfeka urikukwate asikukwate so urikukwate asikukwate urikukwate asikukwate urikukwate asikukwate you inini andichambokwata ndakatosiyana nebota andichambokwata semwana wamaipita asikakwata famba makilomita Bazooka vamwevo nditi koleti waita somakwata nura mhepo hatina wins kukwata kunge sadza kunge beans dzakwata chakwata kukwata chete ndobvunza food courts auri kukwate hansi kukwate uri kukwate hansi kukwate uri kukwate hansi kukwate you hansi kukwate mukamunoself my father Merciless DJ Fantan Ribe Gariat Pumako Breda yeah chikanya and what shita chikanya Merciless chikanya kazuru kwate Merciless unokwaso believer kuti tafirwa nemota uko achikanya tizeni na utatamozera nasi watatakura nemota thanks chikanya mdara sawa Right dial. It's Power FM Zimbabwe. The Power FM Zimbabwe News Bulletin.